Hello Zimbabwe, today we have Attah Vybz, who is a Zim Danzo artist from Mutare Sakuba. So I would like to know more about him, what's behind his whole story of singing Zim Danzo. So Chibeta, the listeners may want to know that what surrounds your name Chibeta. Yes, I respect, big up T1 station, big up everyone under the sun. Yeah man, Chibeta is my totem. Okay, Chibeta ndo mutupo wake Chibeta u. Sezvataura ndosaka achimshandisa pabasa rake rekuimba iri. Saka Chibeta Attah Vybz would also like to know that who is your role model? Who inspired you to sing Zim Danzo? Winged from yesteryears. Okay, big man. Yes, I am. Okay, it's okay, Chibeta. I would also like to know, Chibeta, Kuti, what's your inspiration? What gave you that motive to sing Zim Danzo as you do? What's your inspiration? My inspiration? Yeah. Winged again. Okay, Winged D again. Yes, sir. Yeah, that I understand, Kuti. Winged D is your role model and your inspiration. Yes, but from other singers, tinokwanisa kuona kuti mumwe Zim Danzo artist anofarira music ye love or music ye upenyu. So you, what's your inspiration? What gave you that courage and that motive to sing Zim Danzo Kuti? What's your message? In other words, because every song has got a message. Yes, sir, it's true. Okay. Ayo Chibeta waripa kutsura mageto yoti nekusimbisa mageto yoti kuti upenyu unoda kushanda, upenyu unoda kumira usacheme wakagara, ukaziwa pekuchemera upenyu haumbokuremera. Kunyange wakakugwajura kana kukufinhura, Mwari ukawasendera kana kuwafonera vanokudaira. Yeah, man. That's very nice answer from Chibeta. Imagine my listeners they do kuti Chibeta kuti zvoni his motive is to advise the ghetto youth vachiri kungokura ari kuvapa yambiro nekungovatsura nekuvasimbisa mune zvese zvavanenge vachiita. Mr. Chibeta, thank you very much for your answer. Nekuti tatodzidza zvakawanda mama kutoita karieska vabva makutenda. Muri kuzvinzwa kama listeners kuti you have a very much talented singer from Mutare. So Mr. Chibeta, yes, sir. Can you give us something like a freestyle so that we may see zvamunongoita zvacho nakusinyatozviona? Freestyle. Freestyle is expensive every time. Listen, respect Chibeta. Chibeta in the building. Yeah, man. Pick up everyone under the sun. Everyone in the building. Chibeta chenyu masiva. Goma idzidzana kasaka mangoma kubasa ndomapinda zvine order uchinge wandiona uchagaira dekota nekuti nguva zhinji nenge ndichingorekodwa vanenge vachinyepa kuti beta anokundwa ende futi mangoma waudzire inini ndinenge ndaprisa andimbomira chero zvanzi ngoma zvaprisa ndipo pandinomhanya pabhatani ndoprisa saidhira kuchongiga saidhira uchostopa. Thank you very much, Chibeta, for that for that freestyle. At least we are motivated by your songs. Yes, Sarah, we also like to know, Chibeta, what are the challenges that you face in your recording? Zvamunosangana nazvo zviminga mbini zvamunongoona in your recording kuti vari kunzwa kwavanoene zvavanokupai o mustudio kwenyu. Would you like support yamunenge muchida imimi kustudio kwenyu kuti tonoti? Support iriko kuma studios. Asi nekuda kwekuti pane ma challenges atinozongosangana nawo apo neapo. Asi chandinoda kuti waziwe ngechekuti ayo Mwari wakasika ngoma nemufananidzo weChibeta. Saka ngoma dzakandifita. Ameno kune vanoreta ndiwo vanenge vachingosubtract asi chinozondishamisa maphotos angu ndoona vachiedita zichiroti kana basa rangu achamaketa. Wow. Our listeners, muri kungozvinzwa kuti Chibeta zvechokwadi nekuti chiri kutoita chitorekodha munomu zvekuti zvichazotozvibatanidza kutoita song. Chibeta chedu tatida futi kuziva kuti Chibeta kune vanhu vari kunze uko handiti vanenge vachikuteererai munoda kuvaudza kuti chii imimi kuti music yenyu ifambire mberi? Aiwa, Chibeta chiripo ndosaka chakamirira kushandisa chipo ende ndiri kungoenderana nezviripo. Wanochiziva Chibeta vari kuenderana nacho mberi. Inyaya yekungoti mashows akamira plus futi nemamwe mafunction nekuda kwesituation iri kunze asi ndozoti ayo on times goes on zvinhu hazvirambi zvakadaro zvinhu zvichanaka zvichadzoka panzvimbo ende ngoma tichawapa nekuti mucovid munomu ngoma tinenge tichingogadzira. Wow, very nice. I'm not affected in lockdown or what. Aiwa, tinenge
tinenge takuita zviya zvema-social distance nekungosanitiza nekungotidzira zvinenge zvichidiwa. Wow, very nice. Thank you, Chibeta. We appreciate you for being here at T1 Station. We would like also to thank you, our listeners, for viewing us and listening to this thing. Thank you very much. This is your radio, your station. T1